kuZimbabwe panofana kutopera nyaya yeutengisi, zviya zvokuti vanhu vachironga zvinhu kuti nyika isununguke, kwete vanonotengisa zvakaita John Mukoma achitengisa mukoma wake Joshua wakanga achida kuti atore nyika yeZimbabwe Mugabe achiramba nayo. John Mukoma akamutengisa. Saka mweya weutengisi iwoyo kuti zvinhu zvichirongwa kuti zvisunungure vanhu vose, panouya vatengisisana chimama varikuva vachitengisa. Ndandichiona ini kuti ndo mweya unofanira kutopera kuZimbabwe. Vanhu vakaita sevo vanofanira kuidentifaiwa, votoratidziwa kuti zvinoitwa sei kuvanhu vanotengisa, kuti vanhu vasare vari vakabatana vane Mwari wakatotipa pfungwa akatipa simba, saka unotoshamisika izvezvi kana takutoenda kwaari futi takutoti Mwari tibatsirei, Mwari urimo, God is in it. Unotoshamisika kuti what are you saying? Because ukatoenda ukandokumbira simba Mwari ndirwisi, unokuudza kuti simba ndakatokupa kare. Chinongodiwa chete kudzinga nyoka yapinda mumba. Haungati nyoka yapinda mumba wotiwe Mwari unamata unamwati Mwari ngaabudise nyoka mumba. Nyoka yandorwa musoro kusvika yabuda. Toonamata kuti Mwari kuti maita basa maita ndisarumwa nenyoka. Nyoka yatofa kare. Saka ini ndachiona kuti zviri kuitika muZimbabwe hatingafi takatotaura zvokutoti Mwari wakaisa utungamiri muZimbabwe. Hauna bvira waisiwa. Imbavha dzakangouya dzikangozvigadzagadza muZimbabwe dzichibva kune imwe nyika. Because Mnangagwa mukamutarisa wakatombosarudziwa kuZambia. Akatomboita mukuru wemayuthi kuZambia, ari pasi pepati yekuZambia. Unotova nechikoro chaakatodzidza kuZambia. Zvino ndinoshama kuti wakazouya sei kuzobata zvimwe zvigaro kuZimbabwe. Chii chakaitika ipapo? Hano muri kuona. Chandoziva ndechekuti wakava negrupu rinonzi The Crocodile Group, rinotaurwa uchinzi rakahayiwa kuti rizobatsira muZimbabwe, nokudivi futi richitengwa nespecial branch yana Smith, richiita hwenya kwese Mnangagwa. Saka ndokutopinda kwakatoita ndokutanga kutouraikanya vanhu vemunyika imomo, wakutora chigaro. Apa anga atotorwa achitohoresewa. Zvino wakahura mari yake kare, uchiri kutsvakeiko zvino? Wautoda kutora nenyika yacho. Isu vana veZimbabwe taangotarisa. Saka panotodiwa kutoti patorwiwa. Hondo yacho haingavi nyore, nekuti zvinowadzika midzi. Hondo inoda kuti futi dziwanikwe zvakaita Paul Kagame achitora nyika yeRwanda. Wakatomukira zviya zvokutoti kutonobvuta zvombo zvaakashandisa ndezvemunyika imomo, kunokombekanya mapurisa, achitora futi dzamapurisa, achiwandira mabhesi usiku emasoja, achinotorekanya futi dzamabhesi emasoja, achingodaro zvombo ndokutowanda, ndokutotaka kugwesa gavhmendi nezvombo izvozvo. Saka kuZimbabwe panofana kutopera nyaya yeutengisi, zviya zvokuti vanhu vachironga zvinhu kuti nyika isununguke, kwete vanonotengisa zvakaita John Mukoma achitengisa mukoma wake Joshua wakanga achida kuti atore nyika yeZimbabwe Mugabe achiramba nayo. John Mukoma akamutengisa. Saka mweya weutengisi iwoyo kuti zvinhu zvichirongwa kuti zvisunungure vanhu vose, panouya vatengisisana chimama varikuva vachitengisa. Ndandichiona ini kuti ndo mweya unofanira kutopera kuZimbabwe. Vanhu vakaita sevo vanofanira kuidentifaiwa, votoratidziwa kuti zvinoitwa sei kuvanhu vanotengisa, kuti vanhu vasare vari vakabatana vane mweya umwe chete. Ndo maonero andoita. Then vanhu vogona kana kutangira muBedbridge, masvingo kwese vachivharira neusiku humwe chete, makemba achivhagwa kuti mota dzemapurisa dzichiteugwa petrol dzose kana kupisiwa mataya dzisadombofamba zvachose. Todziona ndo dzinofamba dzichivharira vanhu pavanofamba vachidemonstrate. Saka vanhu vachitota ndoti zvikaitwa usiku kunyanya, kungomuka nyika yese yatotogwa, Bedbridge yavharigwa, masvingo yavharigwa, Harare yavharigwa, futi dzatogwa mapolisi camp, dzatogwa kumabhesi emasoja. Vanhu vatovharira.
hondo yaimbofika yakatora wiki, nyika inobva yatonaka, vanhu ivava vanotiza vari kumusoro ivava. Nyika inosara yava pasi pevana vane future neZimbabwe vechizvino zvino, kwete madhara yakaya kuzoba achipa vana vavo. Nyika iyi inototsamwisa, cherezvo kuti utaure kuti ukaenda kunze kwenyika kuti utaure kuri kuSouth Africa kuti ndiri muZimbabwe, zvotaura zvinge zvotonyadzisa kuti uri muZimbabwe, nekuti haichava nyika inotombotariswa senyika. Takutongoita sekuti pamwe nderimwe purazi rakatotizwawo nemurungu. Saka mwana wamaishuwa ndinohwa kurwadziwa nezviri kuitika. Vanhu veZimbabwe ngavabatana vaite chinhu chimwe. Muvengi angapinde kana vakabatana. Nyika yavo vangaitora. Simple. Masoja maduka anopfeka makamaflash anotambudziwa, anoora mari shoma, vanotoora mari kwayo. Ndisingakanganiswa vanoora 280. Vamwe vanotoora ma160 zvokosiyana. Zvino vanozvitamburira vanhu vaya zvokuti naye vanofanira kutoudzwa kuti vakomana zviri zvokubatsira government zvisiyana nazvo. Ndimi vanhu munokonesa democracy, nyika ichidzokera mashure. Nokuti nyika yagadzigwa vachaora mari kwadzo. Tushamusika kuti chii chinoitika. Vanongotengwa ngoudzwa kuti itai zvakati, dzingai vanhu, urayai vanhu. Hapana chavanowana pazviri. Vanosara vachiwana ndivo vana Wikineleyo vakuru vari ikoko. Vana Kazembe nevamwe vose vana Ziyambi havasi maZimbabwe vanivo vose. Anongori dutu ramafureni eZambia ari kutungamira Zimbabwe. Zvofanira kutopera nokukasira zvinhu izvozvi. Ngezi all right, ndongomushora chete panyaya iyoyi yaChiwenga iyi. Ipapa ndokutidzosera mashure vari kutoita. Sons, daughters of Zimbabwe, this is an urgent call. On Thursday, 8 May 2025 at 8 a.m., let's converge at the Zimbabwean embassy in Pretoria. We are done watching in silence while the corrupt regime of Ziganandas and Emmerson Mnangagwa trembles on our rights. One of our own Nyoka Mabuno is being unjustly persecuted in South Africa, with the embassy turning blind eye or even assisting. To us, this is betrayal. This is not about politics, fellow Zimbabweans. This is about our dignity. We are calling on every Zimbabwean in South Africa, young and old, from every political party and movement, to rise with us. We are also calling on our African brothers and sisters to stand with us. This is a citizens' protest for justice, for freedom, and for our future. We will march, we will speak, we will deliver a memorandum to demand accountability. This is your moment. If you are tired of injustice, if you want change, join us. Thursday, 8 May, 9 a.m., Zimbabwe Embassy in Pretoria. The time to be silent has passed. Now we rise. See you there.